Kuzvikudza neself respect zvakasiyana papi, nokuti vanhu vakawanda havasi kugona kupasiyanisa kana kuti kuzvipatsanura. Ego ndiko kuzvikudza handiti, and then self respect ndo kuzviremekedza kana kuti kuchengetedza chiremerera chako semunhu. Regai ndienzanisire ndichandisa picture iyo iri pakava iyo, kuti iwe waita dambudziko woenda kune munhu waunofungidzira kuti anokwanisa kukubatsira, woti wangu ndaitawo dambudziko remari, ndibatsirewo nemari ndikavhe matambudziko angu. Iye oti haiwa mari panapa harisitomboree dambudziko, money is not a problem. Obudisa mari muhomwe make obva aikanda pasi okuti nhonga mari yauri kuda undipe chenji yangu. Pane rumwe rubatsiro runoita kunga kuramwirwa, pane kumwe kubatsirwa kunenge kushorwa. Pasituation yakadaro, munhu anoda kuchengetedza chiremerera chake kana kuti ane inonzi self respect anogona kuramba kuti wangu kana aripo mabatsiriro auri kuda kundiita, gara hako nemari yako, inini ndogara nenhamo yangu. Nekuti kune vanhu vanoda kutora advantage yesituation ine munhu, oda kumuita zvinhu zvekumushoresa kana kuti zvekumunyadzisa. Kozoitawo vamwe vanenge vachida kutonamatwa chaiko chaiko nekuti anonga aine mari. Takuenda pasituation number 2 yeego kana kuti kuzvikudza. Isituation yekuti zvakafanana apa, waenda kune munhu wangu ndaitawo dambudziko remari, kumba zvinhu hazvina kumira mushe, ndibatsirewo nemari. Asi munhu ane mari otaura newe zvakanaka kuti wangu rubatsiro ndinogona kukupa, asi pane kabasa kandinako kandoda kuti uite. Basa randinaro nderekusakura mumunda, basa randinaro nderekuita magobo, kana kuti basa randinaro ndikuda munhu anotsvara pashopu pangu makiseni nekukorobha nekuklina mushopu mangu. Then iwo nenyaya yekuti une ego kana kuti unozvikudza woti aiwa ini nelevel rangu handingaonekwe ndichisakura mumunda, nezvandiri handingaonekwe ndichiita magobo, kana kuti klasi yangu haindibvumidze kuti ndionekwe ndichitsvaira pashopu pemumwe munhu. Asi munhu iyeye akupa ofa yebasa iroro mune zvakanaka ende mururemekedzo. Saka musiyano wacho wauona kapa, ego unoramba basa rawapuwa zvakanaka-naka nenyaya yekuti iwewo une status kana kuti chimiro chaunozvipa kana kuti level raunozvisa. And then self respect unoramba rubatsiro nekuda kwemapuwirwo kana kuti type yerubatsiro rwacho rwauri kupuwa, woti aiwa inini munhu haangazondidzikisiri kana kundishora zvakadai, ngaagare zvake nerubatsiro rwake. Ndo musiyano weego neself respect, kuzvikudza nekuzviremekedza kana kuti kuchengetedza chiremerera chako semunhu.